Yeah. Don't forget, time and land is passing me, my mother patrol. Don't forget with this can speech. Ready no smoker now you see. Don't forget, and the boys are seeing my name, not see only you week. Don't forget, and the boys are change my. Imfana Tom, ukumzire msikana wacho adonyazoone watiti kufambira muno. Don't iwe namba kuzwani pepe kuti msikana ikoyo akatongonditi pafoni bho ndozokuna ndikati bho toita kakadhetika kaipaka zvakanzi aiwe kone iwe unouya kurestaurant mufana wangu saka apa tatosvika ndo parestaurant pacho panapa. Aho saka make sure wakamuzota uyiwe neshamwari yake kabhozi ina ndizoya zvisito ndingogara pasaidi kandikakutarisai. Amai iwe uri kuzosara munomu yobhozika iye akatouya ega sofa akanditi tonzondonyara saka induzotano saka unosara munomu ndononyazoita 1v1 yacho akasimba indonyarawo zvangu ati still unongozoti ndiri mukomana iwewe. Izvazvibude iwe ungati ndisare munomu saka alright musikana wacho ndozomuziya sei kuti uyu ndiye musikana wacho wanga wafambirawo something like that. Aiwa noti just that mani wangu azvinetsi waziya unechi panopera date kapaipai no ndatese ndabada naye ndauyachi iwe unongosara ndika iwe uri kusara mani unochienda panze unochasara muelevator muno moziya saka inini ndo ndauya naye kana ndoita video call pafoni iwe unyatsomuona very ashly ndakaviga foni yacho kana muoni waziya ndikaibata but still unongomuziya izvo zvinetsi izvo wangu waziya. Bo tatosvika kachibuda uende ka my highness the king. Oh shit, my boy already too shit. You know, plan V. Alright. Don't know na momsi in the trip plan, yes. But as was the route in the car in a momsi. I getting the go, yeah. Plan V in the shit. Yes, can baby, what? Oh, yeah, in the net and go mirror rain. Moms, and this is no mama can mirror rain. Panapanda tongue, we plan and do to Mundi direct. Was spending my 1 hand day, Mazia. Mamira zimahunira kutara usati ndane nguvanda kangwa kumirira pano herewe. Moms, take it easy. Mugonochi, imimi kandosati mune makatononokerwa nemadheta mune muchidoiteka but inzweka dai kuti mungonditrenyuka small favor chete panapa ndozvanangofambira chete moms. Musadaro mungondinakidze mimi. Chinosekeze ipapa. Alright, chitaura favor yacho yauda ndikuitire tono ndatoda dhetini. Matoda date. Alright, moms kamugonachi pane musikana wandayazoona kuno kumonachi but manje inini vauya vari 2 manje ndikunyara pausikana vari kumashuro asi kuzochaende upi saka inini doti mongoita chetika ismall doti mongoshedza zita rokuti Mary, who is Mary, I want to see you Mary. Akaninga achoka mhando dzonde uyu iwe ndini mani ndonzi Mary inini. Alright, kufanira kwamazita ine chikuita izvo ndaitaura kanite fast ndokunongononotsa mwani vanhu kamunoziya kamomzi. Kwacho Mary, is the Mary. Damn, unyanyoshidzirise mimi asi bovuti pane kachiokere izvezvo. Apana kana wachoka visi vakangokumisa zvimakotsi zvavo vakatsikitsira vachitaura nhau dzavo ikoko. Shit, ndomowana yawe musikana andiwachisa chetu apa ndasiya foni padheni mandigaya levo racho. Ivo usunoti vanhu vatori padating erasikana iva vanotodanana mani iwewe but hauzivi here unonzi Tom iwewe. Damn, momzi zita rangu marona wapi mimi momzi mimi ndina kudze tauri tonve asi vana venyu kana rukwa anditomboziyi iwe ndinotaura newe pafoni here wewe andindiwondeti uyedusangani newe kurestaurant pamachipisi here wewe asafunga kuti ndinopenga kaninini kubva ndataura zita rako so. Mai anambodaro but muonachi inini I'm more than confused manje achinyazoziva kuti ndimi here kana kuti posi murita ngambuya kasaka achinyazoziya plus momzi munhu wacho ini vanditaura naye anoonsendera kepiki but ini asinyazoziya manje because I'm more than confused manje kuti mama uko ayachi muonachi amodzi murudongo ndibribe here something imi. Hausoni undibawa iwewe unosuti ndiwe munhu wandaisira malipstick zakazara pamuroma usori unditi ndicheme iwewe kuzvinzwa hangatite zvedhete zvisvino mani iwewe.
Moms plus imi muona voice renyu rakatochinja panotaura nemi pafoni asi mune mukaisa autotune kana mune mutori mustudio muchinipindura because sound yenyu andikunzweke different ndingoziya anomuona kamusikana ako kanenge kapfeka pink kari machiri kwangu ako asi kudota zangu but ikako ndo voice ranowanza kunzwa I'm just suspecting moms I'm confused muona chimeme ndikarimenda padna moms nachinyazoziye ndonotaura mupafoni achaketa zvangu naiwata munhu shuwaro tonditize titiri chose ratombotange papa saka chivondishize ondasinda kuzondogara kure iwewe tasozvikesa zvese izvozvo hati ndiuyi zvitinogara kuclanview something chimumiro dondichimedza mani iwewe moms musachemei maybe it's very big not don't understanding anchanyatsokuita sekunzwisisa zvamaziva but dai ndatakura foni imi mune foni yenyu iri papa but pamwe togonongoziva kuti what is what asi tomu notoshure wewe asi ndakudza paya kuti foni handisi kuitakura wani wewe nakuzati ngesina moto izvezvo todibvunza foni yangu iwe unoshure iwewe chetewe maya musandisenyi pakushura chiyapo mungona chinini ndikanimhanye chipadheni maziya izvezvi ndokasika hangu kudzoka chete kana ndangonokonfema chete pafoni ndandaziva kuti aiwa ndimimi maziya ndandatongoita se plasa chezvimwe zvinhu handichinatsoziya zvangu ndikudzoka mai manje iwe chomwari unodzoka kuita kutsamwa zo asi mamuchita fight kana kuti ana kuya zvake chichaitika iwe asana mbokona wakatsamwa zvakaita nhasi boherapo maya atingati boa bokuona kuti indononzi wrong dating from which social mana zvepamafoni zviboizi iwe chimbuya zvemwari chimbuya ita sei iwe mufana kazhinji unongozoita haunako choice unonzongodhisa munhu uchiita unana basa iwe mamwe mabhebhi soka unofanira kungoita chiyemo chingodya so kuita kuti unochingodhisa mufana iwewe tonde hapana chawaona chete wewe kumboti kudhisere iwe ndati ndichigara chamwari apa mazino acho ane social distance kagaya level racho apapa iwe chimbuya chacho chekupedzera chachasaundi mufana wangu apa yana ashandisa pafoni kamufana wangu kunge munhu akaiswa autotune but pandaenda iwe like a clean voice mufana wangu chachita like iwe dewangoripo waitiza kuti iwe ndemunhu wacho ungandifambisire dade wamona waitoswera ndrove iwewe ndokuti next time usaite maboko pamafoni fona ungoita zvinhu zvako live show so usikanyari waziya plasika pasika unofanira kungoita 1 a single lady kwekuti unodeta 30 40 ona unopedzera kunoona nambuya manje ndikutaura unorora mbuya iwe wakadaita zvekutamba mufana but still on mission ukona chipane mamwe mamoka ndaona murestaurant imomo chamwari angari 2 kunzwa pandasvika mudhara ndo ndatofunga pamwe ndayazoona but still now ngati mamirire mamoka waitite plan ndo yata kutoita live show aziya because iwayo mfano wangu ndakanyanya wangu iwe pakutaurisa uripoka vakauya vasikani vavo ndokuona wastika waitonge chimuti wakavhara maziso ngeamenamini ipapa ini ndikatozotsera ndazvimandiri 1 make sure ndochatoita plan yakasimba bosi ndoonengori kuti vaziya ende ndowavaona handika but inini ndikuda mutsvuku wacho manje pesi mutsvuku wacho inini anondiitira inini ndoandikuda inini maya hazvizobudeka iwe wakaita kablack waziya ini ndakaita kakutsvuka saka ndindofanira kungoita se ndofanira kunanga kune mutsvuku waziya zviito kuti uende kune mutsvuku uri weblack kamunozoita munozomecha covid munozomecha zvakadhakwa maziya wangu kudhara ikoko inini ndati ndoda mutsvuku iwe uri kutora black straight finish point dot kunzwa kutoramba uchindipikisa chamwana kuramba chikupikisa chiko iwe mutsvuku wacho nomudiwa hapana chingotora mutema chamwari hapana bozika iye mutema anenge akatokufita zvekudaro sanakidze man alright iwe handechikoko kurestaurant kwacho asiya tonongoita zvikribido asiya bhosi iwe urikuda kuchudza kuti wasotawa bhora chachokobuzvodo zvakadari hakuna zvakadaro saka hande tonongoita zvikribido asiya tonongotora iwe tora wako indotora wangu nyange wakatora mutsvuku amen asi vangofanana chingotamba hapana weblack vese wakatsvuka zvakangofanana so plus vanenge matwins vanhu wacho chatozozvona tasvike kukandei hola baba mire kuti hande ka mukangana kuti chimba chenje chiriko here asi tatoenda kudheni kana amaya hande tinovaradza kuti isusu we are the heroes tongonosvika tikanobata mamoko takaenda nawo pasaidi apa nepasaidi apo asiya let's go